Tuna message yanzu mastendi yako. Leo sina mareva ndio tora hivi. Masenza bude. Eva ndio mbandare tashuga ngurudi. Ndio moroka naka. Masenza bude basi. Ya marika. Leo sina mareva ndio mbandare. Ndine kurima. Ndineva ndatorima. Ndikune yako kaita kugura. Ne basi. Muda prazi kana kuti muda stand. Muda prazi ndimurungere. Saka kustendi panzi kuti muteve tuchivakasema izvi makutozoti muda unori machibagi. Muto kana kaka kumbosanise lukakebhuka kuti tibve panapa tiende ukaita stand andinofanira kuti machibage chibage cheikweyo rongai kuti tovakasei imba iyo panoda kutsvaga zvekurima tongovaka main house tovake kuisa main house toisa bedroom yamainini bhena bedroom rabhena bekuita sei naro unoti bhena wanoti akafoira sei kuchikoro kumusha ichiku ndoziziva kuti bhena akafuira bhena ane musikanzwa ndosaka akafuira ane musikanzwa but tikamutora tikagara naye kunokuda at least anomboenda kuchikoro unomboziva chikoro akasisa munorwara here bhena munanyatsomuziva mushe kumuziva mushe ita sei bhena muna right kana yada kumusha ndakagara naye pasi ndikataura naye bhone ndikatomubvunza kuti chii chikunetsa kata pamuninika pamukuru kunoku maschools ari good zvibasei kati ina ndakukudzisa kumusha asi vandakabasa wani akuzivi kwanakati bhena ane musikanzwa kabasa paine kudhara anoyaugara bhena muna right muna nerudo uyo ane rudo right aitoita rudo kuvana ndimakuona rudo rwabhena manje kwete rudo kwandiri asi rudo kuvana aitira vana rudo saka imukwedza kuti chikusika ina handina rudo here saka imukwedza kuti ini ndashataka pakati penyimi muna ndikubatsira auzira ndibatsira hama imi zvitori nani kuti bhedhi ramuda kuvakira bhena iroka tivakire bamunini bamunini inokuita wawe zvavo ndiwo vagara ina hawe yezogara panapa ino inubuya mfana unoitsomuziva zvakanaka here mfana imi pamina anoteerera munoziva mukasusu ondiudza kuteerera iwewo manje ndiwauya iwo ndiwakutanga kuteererwa naino isusina namaaamudhara atotiteerere isusu iwo ndiwakutiteererwa naino manje bamunini vai chese chawatora bamunini perekedze kuchidwa taenda tese bamunini chakati kunowacha taenda tese moto bamunini vane rudo zvavo vai mufana yahaagare nini zimupeni wangu kubva pakadzura bhatiri foni mangu unzwa akasiya foni yangu isina kana bhatiri ndakamuisina bhatiri aenda naro nebasosi bhatiri nebasa reka bhatiri kamufonika nebasa reka ndikurida doka mungavengere mwana kubva adaro mwana kuita sei wamwana manje kwauri ngavauye bamunini vai ngavauye zvautigare nawo paagare nini kana vanotobva zvitori nani kana zvakadaro right hapana bedroom kunovakwa kana mati bamunini havavakirwa saka bhena wacho hana chaanovakirwa Henzo TV. Henzo TV.